Hello guys, welcome back to my channel Daily Bread, where we share the word of God, encouraging each other as we walk in this journey of Christianity. I just want to thank the Lord for this opportunity that He has given me to share the word of God with you. Today's reading coming from the book of 2 Kings chapter 6, reading from verse 8 up to verse 12. 2 Kings chapter 6, reading from verse 8 up to verse 12. I shall read. The heading reads, Horses and Chariots of Fire. Verse 8 reads, Once the king of Syria was warring against Israel, he took counsel with his servants, saying, At such and such a place shall be my camp. But the men of God said, Send word to king of Israel, Beware that you do not pass this place, for the Syrians are going down there. And the king of Israel sent to the place about which the man of God told him, that he is to warn him, so that he saved himself there more than once or twice. And the mind of the king of Syria was greatly troubled because of this thing. And he called his servant and said to them, Will you not show me who of us is for the king of Israel? And one of his servants said, None, my lord, O king, but Elisha the prophet who is in Israel tells the king of Israel the word that you speak in your bedroom. Now, this is interesting. I have titled the message of today, The Benefits of Walking with God. The Benefits of Walking with God. Now, tiri kusangana na mambo wa Syria, Syria tiri kuverenga. Mambo wa Syria unoronga plani yake. Vanoti vari kunyika kwavo vanogara pasi voronga plani yavo against Israel. Vanoronga kuti tichagadzira kembi yangu apa neapa, tigoteya vaIsraeri, tigovaurayira apa neapa. But vakaita dambudziko rimwe chete rekurongera rudzi rwakasarudzwa naJehovha. Mind you, vana vaIsraeri at that time ndo rudzi goga kwakanga kwakasarudzwa naJehovha. Kristu vasati vauya kuzotifira ndo rudzi Mwari rwakanga vadecide kufamba nawo mushure mekunge Kristu vasati vauya. Ndo rudzi rwakanga vasarudzwa, ndo rwandichafamba nawo, ndo vachava vana vangu. Saka panguva iyoyo zvinonzi varonga plani yavo, vapedza kuronga. Muprofita unoudzwa nezveplani yavaSyria. Muprofita anoudzwa nezveplani yose yakanga ichirongwa navaSyria vari kunyika kwavo. Anobva anoiudza mambo waIsraeri. Now, pose pavaiseta matrips kuti kana tazoronga makembe edu apa neapa tichava-destroy apa neapa, vana vaIsraeri vaipunyuka. Why? Because Mwari aizvirivhira kwavari kuti muri kutewa apa neapa, musafamba neapa, musaenda neapa, indai makadai so. Saka ndiri kuti kudini? Ndiri kuti kana tichinge tava kufamba naJehovha, tichinge tava kufamba naMwari, tichinge tava neukama naMwari, takagamuchira Jesu, tine mukana wokunzwa news Mwari dzavanotiratidza, vanotizarura zvakavanzika zvedenga. So wakaipa paanoronga pamusoro poupenyu hwedu, wakaipa paanogara achiplana, fanira kuti zvinhu zvozosara kuitika, wakaipa achiti akagadzira akapedza, Mwari vatotiratidza kudhara kuti kune chakati chiri kuuya. Mwari vanotinzvengesa pazviri. Why? Because vari kutida ende takavagamuchira ende tava kuvaziva, tava neukama hwatinahwo. Mind you, Mwari pavanoda kunoparadza Sodhoma neGomora, vanoti vachiinda, vanoti handingamboendi ndisina kunoudza shamwari yangu Abhurahamu. Why? Vakanga vava neukama naAbhurahamu, vakanga vakuzvidzana vava kufamba pamwe chete. Saka vanoti hazviiti kuti ndiende kunoparadza Sodhoma neGomora ndisati ndatanga kutaura naAbhurahamu. Vanosvika pamba pake Abhurahamu, nekuda kweconnection yake naMwari, unonzwisisa kuti no, vaenzi avo vari kudarika neapa vangozi vaenzi chete. Unobva ainvhaita Mwari nevatumwa vakanga navo pamba pake, ovaurayira mombe ovagadzirira chikafu chose. Mushure mekunge vadya vava kuda kuenda, ndo Mwari pavanozotaura naAbhurahamu kuti ndiri kuenda kunoparadza Sodhoma neGomora. Now, we find kuti patiri kufamba naMwari tine mabenefits atinawo, wokuti wakaipa paanoda kukuteya upenyu hwedu, so Mwari vanenge vachitinzvengesa vachitiratidza. Saka mambo weSyria unosvika paanobvunza kuti no, varume imwe pakati pedu hapana mhando here, hapana spy here yekuti achinoudza mambo waIsraeri zvinhu zvatinenge ichironga. Ndava mind you, pavaironga zvinhu izvi vana vaIsraeri vakanga vasipo physically. Pavaironga plani dzavo dzose idzi, vana vaIsraeri vakanga vachitori kunyika kwavo vasingatozivi zvaiitika. But nokuda kwokuti Mwari vakanga varipo, ndava Mwari vari pose pose, vaizonozvirivhira kuvana vaIsraeri.
saka ndiri kuti kudini patiri kufamba najehovha ngativumbei kama naMwari so that any news inoitika even malatest news edenga Mwari vanotizarurira zvinhu zvisati zvaitika zvozosara kuuya vamwe vachiti zvinyowani but iwe nokuda kwokuti tinongoifamba naMwari Mwari vanenge vatokuzarura vanenge vakutoziva kuti kwakadai zvichazofamba zvakadai ende patingeifamba noupenyu hwedu hatingofambi sevanhu vanongofamba patinenge tichinzwisisa tiri kuendepi ndava Mwari vanenge vachitiratidza kuti ramangwana rako richange rakamira so upenyu hwako huri kufamba so uchinda kudai uri kubva apa uchienda apa uchienda apa ndo mabenefits ekuva neukama naMwari ndo mabenefits ekugona kufamba pamwe chete naMwari ndava the moment yatinocreate a bond naMwari yatinofamba navo ivo Mwari vanotizarurira zvakavanzika ndava mambo wavaSiria unoti abvunza vagara kanzo zvakare voti no imbondiudzai kuti iye ari kunoudza mambo waIsraeri ndiani panosumuka wani voti no mambo isusu hapana kana spy pakati pedu but chiri kuitika ndechekuti zvatiri kuronga tiri kuno pane muprofita ari pakati pavaIsraeri ari kuudzwa naMwari zvose zvamuri kuronga even nyange muri mubedroom menyu achisvika achinozviudza mambo waIsraeri ndo zviri kuitika saka ndiri kuti kudini tiri rudzi rwakasanangurwa takawanirwa favor yekuziva Mwari takawanirwa nyasha dzekuziva Mwari ngatishandise mukana uyu tigadzire ukama hwedu naMwari tifambe nawo pamwe chete tive neushamwari naMwari so tusachene extend kuti Mwari vachida kuita chimwe chinhu havangagoni kuita vasina kutiratidza tisangoita zvokungojunywa zvinhu hazvifanirwi kungokaruka zvango muupenyu hwomukristu zvinhu hazvifanirwi kungokaruka zvangoitika so but zvinhu zvozofanirwa kusara zvoitika watova kuziva kuti chakati nechakati chiri kuitika Mwari vatokuzarurira kuti 1 2 3 ndo chiri kuzoitika kuupenyu hwangu Mwari vanotaura vaitaura zuro vachiri kutaura nhasi ende mangwana vanenge vachinongotaura ndashoko ramwe rinotaura kuti Jesus is the same yesterday today and forever saka ndiMwari vachiri kungotaura but dambudziko ratiri kuita nderekuti ukama hwedu naMwari hahuna kumira zvakanaka ngatidzokerei panzvimbo tifambe naMwari tienjoye mabenefits ekufamba naMwari ndava kana tichinge tava neukama navo ivo havambozotisiyi tichipinda mumatrips wakaipa varipo and to make sure kuti vatinzvengesa for instance kana une munhu waunoda wanonzwa kuti uyu munhu ndinomuda ukanzwa chakaipa chikuda kuitirwa upenyu hwake iye asipo unotomeka sure kuti wamuzivisa beforehand watomuzivisa zvisati zvaitika kuti ugone kumuprotecta kuti ugone kumunzvengesa pathat thing ndo the same thing chinongoitika even kwatiri Mwari vanotida Mwari vakatisanangura Mwari vakatiwanira mukana wekuvaziva but tiri kuita dambudziko rekuti tiri tikapinda mupresence yaMwari tombotifambe naMwari tombotiza papresence yaMwari dzimwe dzenguva kuda tinenge tafarisa kana tambotiropafadzwe tawana zvatinenge tawana kana dzimwe dzenguva tinenge tashinyiwa nemaproblems tagwadziwa tokangamwa togwadziwa tobva pamberi paMwari totiza at the same time wakaipa paanouya achida kuita zvaanoita no that's why tichiona kuti zvimwe zvinhu zvongozokaruka zvaitika muupenyu hwedu tatisiri paright standing naMwari pazvinhu izvi pazvavachironga dei tatiri paright standing naMwari vengi pavakanga vachironga makomba pamusoro paupenyu hwedu Mwari vaitizivisa mweya mutsvene waitizivisa kuti no wakaipa ari kuronga this and this 1 2 3 pamusoro pako usafamba ndava vaIsraeri vakatonyatsokuziva specific kuti musaenda nepapa musafamba nerodhi ndava ndo pari kurongwa camp yamaSyrians pavari kuda kukuparadzirai mind you vakadirectwa even nerodhi yekufamba nayo kuti uku musaenda nako ndokuti kuda kuvakwa musasa wemaSyrians saka ndiri kuti kudini Mwari can guide us in every aspect of our lives in each and every aspect of our life as long as we walk with him Mwari vanotigaidha Mwari vanotiratidza direction yekufamba nawo muthis generation paunosvika paunoperegwa kuti hauchina kana decision kuti kana kuti ndofamba ndasvika pokuti ndiri paNorway kuti ndotora road ipi decision yandinofanirwa kuita maybe wasangana nedilemma yawasangana nayo wakutsvaga kuti no saka ndobuda sei kana ndofamba sei kana ndoenda nepi which way to take ndava panoda wisdom Mwari voga ndo vanogona kutizarura ndava ndo vakabata upenyu hwedu ndo vamushukurao ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako paunotaura kuna Jema ndakakuziva usati wava mudumbu ramai ndakakuzodza kuti uve muprofita saka ndo vane master plan yeupenyu hwedu saka patiri kufamba pose tiri kutofamba mechi yakatopera kudhara
zvekuti kana isusu chatongoda kuita log in muna Mwari tofamba nawo. Mwari obva vatizarurira plani yavanayo pamusoro poupenyu hwedu. Mwari obva vatizarurira zvavakatirongera zvakavanzika pamusoro poupenyu hwedu. Saka I just want to encourage somebody kuti ngatidzoredzerei ukama hwedu naMwari. Kufamba naMwari kune mabenefits akunako. Tikaketa kufamba naJehovha tine mabenefits atinowana kubudikidza nekufamba naMwari. Ndiyo nyangwe nevana vedu vanorangarirwa. Abrahamu vana vake nemagenerations akazouya kumashure kwaAbhurahamu, vamwe vakangoenjoya mabenefits ekuda kwekuti Abhurahamu akagona kutenda akafamba naMwari, akavaka ukama naMwari, akava nekutenda kwakasimba. Mwari vakamuropafadza, vakaropafadza nemadescendants akaizouya, but madescendants ake haana chaakanga aita. Abhurahamu ndiye akabata basa, Mwari vakamuropafadza iye nevana vake nemagenerations aizouya. Saka mind you, patiri kufamba naJehovha, patiri kuita zvakanaka pamberi paMwari, tikadzokera tikavamba ukama hwedu naMwari, Mwari pavari kutiropafadza vanogona kusabvumira kuropafadza isu toga, but vanogona kuropafadza nedzinza rekwedu rose, kuropafadza nekwane magenerations to come eupenyu hwedu. You can change your generation, you can change your family, kutanga pauri, kutanga pandiri nhasi, kuburikidza nekugadzisa ukama hwedu naMwari, kuburikidza kudzokera mudirection, kudzokera mumaster plan yaMwari, tofamba nawo pamwe chete. Saka ndoda ingonaro panguva ino kuti ngatidzokerei panzvimbo, ngatimirei panzvimbo, tidzokerei panzvimbo patiri kufanirwa kunge tiri, tifambe nemusharuka wamaziso, patiri kufamba naye iye haatiregi tichiwira mumatraps wakaipa iye aripo. Zvinhu hazvifanirwi kungokaruka zvangoitika muupenyu hwomukristu, hwomwana waMwari, kungoti zvangomuka zvako, but Mwari vanofanirwa kuratidza kuti ichi ndo chiri kuzoitika. Pachinozosvara kusvika iwo nonga vakutoziva kuti no, izvi ndo Mwari zvavakataura kuti ndo zviri kuzoitika. Saka without wasting much of your time, I just want to thank the Lord for this word. I just believe that this word is going to uplift you as you walk in this journey of Christianity. And we meet next again. Please do not forget to subscribe to this channel. Please subscribe. Your subscription is important to us. It encourages us to keep on uploading more videos, encouraging each other as we walk in this journey. May the dear Lord bless you. See you until next time. See you. Thank you.